Izvi yakwana nguva yekuti pamutemo tichiteedza tsika dzedu dzechivanhu nekuchingamidza vamwe kusvika kwavaita. Saka vana baba tichakumbira muchire kaviri muchiteera mumashure mangu timuchirei. Dzokoro zvakare. Kuridza mukunguka vana mai. Asana mai. Maita basi. Kusanganisa namati. Mapedzera rini muchienzera kuenda. Akakupai watendo. Ah, chao. Irina Charles, Charles ndo Charles. Akatengesa pachena. Charles. Charles. Wati airira. Timatengeserwa navo. Timatengeserwa na Charles. Ndima akapiwa here na Charles? Aiwa, ini ndini ndakatowapo. Oh, ndima akatopawo. Anotaura chokwadi anorerusirwa. Nhasi chimwe akapuwa yekupuwa inetse kudzorera. Handiti ka? Saka iwewe ndiwe Charles. Irene, mhosva yenyama yamatenderwa kuno mati makapa ndeyekupa vamunda. Ndisingazivi kuti pamakapa vamunda makaudza sabhuku here? Sabhuku mamuudza akashedzera here village assembly kuti vanhu vemuvillage vazive kuti amai kupara vakupa vanhu? Takautaura. Village yakashedzwa pakatoita. Iwe muvakadziwo musade varume vasiri venyu. Vakadzi mimi. Iyo zvekuti isimuka yapa ibvisai here? Kukuti ibvisai mazambia unotadza kukotama chaiko kunhonga chi ka ballpoint unobva waona nyika yacho. Uona nyika yacho tobva tateiona zvinorevei? Unoziva here kuti switi inoda kuvharika tizoidya yakanyatsovharwa mushe mushe inonakidza kuti apa ndichazoona zviri mukati nemukati waizi mune chi mune maswiti strong akatinakira chinenge chakavharika chinhu chipi icho chiko zvinoti kana kochiro unoona munhu anisa chinhu chiri display pachena chino something chino ukonye chino makonye ari muchi amukati varume ava imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo muri kuzvinzwa kondomu chaiyo chaiyo ukaitarisa iyo chikadzi ikagadzirwa zvakanaka chirume ikagadzirwa zvakanaka norudzi rwakanaka kuya mhirizhonga mudzimba tiri kuti vana ngavasaroorwa vachiri vana vadiki munozviitirei kungozhamira chikoro choti amwe wandudza uda kuti ndisangane nokuti ndiite mukadzi ndizvozvo regai dzive shiri mazai ana muti mukarega vakakura vana ngavaende kuchikoro vanoziva mararamiro anga pamusoro penyika toziva kuti zvandakuita izvi ndakuda kutadzira mumwe wangu tofanira kuva vanhu vanonzwisisa kuroora ari maroore ndobva aroora saka akuda mwana wake saka iye ari kuti ari kuenda mwana tezvarira mwana akunyima mwana. Right. Taura tuzenyaya yako. Sorry, changamire. Inini ndini mwana na mwana watezvara. Mwana wangu inini zvinonzi handichasununguka kuti akasungi akarugara pakasununguka here kana kuti nekuti mwana uyu ndakanomuno mwana watezvara akatizira kufohoko kuibhendemo ndobva ndazonotsvaga wama ndamuona ndakaona pane mwana naambuya asi madzimai aya akatorowa akatorowa nemurume wavo vanogara kuharare mwana wabva asiwa naambuya asi ndakashaya kuti ava mbuya ngina here kana kuti ndiani mandati ah ndatora mapicture vandazodzoka ndafonera ambuya nemuzukuru wangu zvikanzi no isusu mwana tamuona ari kwakati ko zvinoita here kuti mwana kana atizira onogara kumba kwamhinoti ndiani handizivi zvikanzi aiwa hazviite mwana wedu akati achaenda nemwana wedu ikoko paari ndipane mwana ndikati amanje hazviiteka ko ini ndakada kuuya nechikafu ndomuwana kupi inozvi ndaane gore rese ndichitsvaga mwana vachingoti kwatiri haunei nako kwatiri haunei nako ndakatombotora eh, sabhuku gora takatomboenda navo vakatomboti taurai nevabereki ava vakati aiwa isusu mwana kwaari hatizive fonera amai vake vandazoti ah ndamusi musi ndifunga mazuva 3 apfuura ndakatumira sabhuku gora na sekuru mukatiki here kana kuti katikiti nasabhuku weku ndakangana kuti sabhuku wekusaidi ko vari two vakambonotaura navo vakati ah, ko mukwasha auya tarumbokumbiro mwana ambonomuona zvikanzi mwana takanzi naamai ake haapiwe kana aida kumuona anomuona pano tikati ko isusu mhuri yedu kana ida kuonawo mwana zvikanzi vanotouya kuno ndowanoona mwana iye wacho mukwasha kana zvatonetsa ngaasati asvike pano tikati manje isusu tikatadza kusvika ipapo mwana tomuona sei zvikanzi chikafu ngaasachiudza kuno ngaangounza hembe chete tikati aiwa uyu mwana oda kuziva kuti aka pamwe pane patisina kubhadharana pasina kuita zvakanaka kana tisina kupedza kuroora takutokumbira uyo dare kuti mutibatsire mutibvunzire kuti pane pane nyaya here yakasara inoita kuti isusu titadze kuona mwana kubva last year kusvika pari svikira bva last year kusvika nelast weekend ndibva takatoona mwana pese apa anga asingatoziva kuti mwana ari kupi mushure mekuzoti zoti mwana ari papi nyaya kuti mwana anga atoziva kuti amai ake vatizira pakati inozvi mwana atorwa kwekwe vazoti isusu taona kuti taona kuti ndikune mwana vakutora mwana vakuzomisa kwaambuya saka takushaya manje kuti mwana uyu ari safe here saka nyaya yako kudachiwe isusu tikukumbirawo mwana tichengete zviri ukaenda ukozodomboona mwana wakakunyima vakandinyima sekuru vangu vatoripo akura zvakadii ane 2 years 3 months zvikanzi mwana wedu mudiki anzi mwana achiri mudiki achiri maoko maamai ndikati mwana azi maoko maamai ezvinezvi amai ako ari kuharare nemurume ko mwana anani zvikanzi tisi tinaye ndikati hazvina kushata ini ndiri baba wakewo chimbondipai kuti mondoratidza hama dzangu zvikanzi hama dzako ingadziye pano kana dzida kuona mwana mwana uyo haana kwaanoenda ena mutombomuoni kana zvanetsa tichazomuona kana ane 18 years saka tichaziva kuti tiri kuwirirana here kana kuti mwana uyo haaziwedi here izvosvika pari nhasi mwana uyo tanoita nokukumbira kuti tikumbira kuti atore bhedhi mwana haatorina bhedhi vari kurambira kuti mwana atore bhedhi saka ndaakuita mubvunzo manje kuti mwana uyu ndewangu kana kuti haazi wangu ndichaziva manje ndosamuona kuti auya kuno kueda wanzwa zvaataura kutaura here nishe unokodzera kutaura munhu uyu amumuziva here munhu ndomuziva amunomuziva akati kudii taura iwe ndikunzwa handiti akati nhumbu yaizi yangu akatikwirira dare panapa achiti nhumbu yaizi yangu handiti akaramba tiri muno mupresident akabvisa mari five dollars akapa dombo tendaipo mukadzi wangu mukadzi achamunhu akaramba ichiri nhumbu akapereka five dollars kuku mwana wacho wani ndiuze kuti mwana wacho ndiwani munhu akaramba nhumbu apa uri kubvunza mambo here ya mubvunzo wako wakanaka uri kubvunza mambo kuti uyo akaramba mwana akuti mwana ndowake sei chirega ndikupindure kugara ndega uya papeni uyu ndiani wako uyu eh. ndikamuona saidi ndaaseku saidi shamwari akambouya kumba kwako here uyu akambo achiti chii achitoda mwana akauya pakuita sei anoukama here nouyu aiwa hana sei dombo wazvinzwa zvawapindura eh, saka ndida kupindura futi asekuru saka iwe unondipa here mari yegupuro saka gupuro inotaura kuti kudii asada mukadzi ko mashizha ari kuda chii Ndopindure ndakuda mwana. Akarapa amai mwana wake akarapa amai. Aiwa, mira anondivhiringidza. Ti mimba akaramba kuti nhumbu haizi yangu. Handiti akataura munhu nhumbu haizi yangu. Achiziva kumba nofabhidhurazi kwa sabhidhurazi achada mukadzi. Haana kusungira. Dai. Dai, dombo. Haana kusungira here? Akasungira. Aisungira chii? Hanzi haana kusungira here? Right, tombomira regai. Vandipindura here? Kuna ambuya vacho vataura. Aya, pindurai kuno. Akasungira here mukuwasha wenyu? Kusungira kuita sei? Kubvisa machira? Kubvisa machira. Mbudzi? Aikuwa ndizvo damage zvaakabvisa zvo damage. Aiwa. Machira nembudzi haisi damage. Machira nembudzi haisi damage. Patsika dzedu dzokuroora, munhu akaroora musikana akaita pamuviri anosungirwa. Panobviswa mbudzi, vamwe marudzi vanobvisa mbiri, vamwe vanobvisa imwe chete, jira, gumbezi rababa nomombe, zvinhu zvakadaro ndo zvinobviswa izvo. Zvese izvo ndakaitesa. Mbudzi ndii ndakaroora. Urati makapiwa ndii? Zvandanzwa manje dombo atautaiwa akaramba mukadzi mwana. Aiwa, musate nyaya mbiri, tora nyaya imwe chete apa. Yokusungira iyi ndiri kubata mwana iyoyo manje. Oh. Kuda kuti kusungira kwaakaita aisungira mwana iyoyo. Ko nhumbu akanga irambire. Da akaramba nhumbu da asina kusungira. Ko handiti akaramba muno. Nhumbu haizi yangu. Ini akasungira. Zvino kuti kusungira kwaakaita ikoko aitosungira mwana iyeye. Iye akatoramba kudhara nhumbu yacho. Zvino kuti mwana ndowake. Right. Alright. Taurirana here kuti mukuwasha wako uyu mukuwasha che hatiti mukadzi achairamba kumutakura. Aiwa, ndosati taurirana here kuti mukuwasha wako akakupawo michana pakuroora mwana wako. Handiti munozviziva miseko. Takakupa. Handiti zvakabvira munhu ukapiwa. Saka ari kuti ndikudawo mwana ndimbopota ndichigarawo ndichimuona achidzokera hake kuna ambuya vake unoti kudii nazvo. Achiri mudiki kasekuru 2 months. Mwana haana saizi, akainzwa ndiri kutaura. Akamutorawo akaitawo mazuva achidzoka achimuona mwana uri kuti kudii nazvo. Aya kwada amai ake varipo. Ende ani handizi amai kuti ndingatonge zvese. Samoni renyu kuti kudii? Baba, hanzi samoni renyu riri kuti kudii nomupurisa? Kudii? Weiko kuranga isina kuenda. Oh. Samuel kuti ndoda mwana wangu ndichengete ndega. Moya nani nemwana wenyu. Saka ndikakwidza kwapindura pari kuti ndakuda amai vake ndikati kuti makabasa mwe mukanzi muye naye mwana wenyu apa. Kahapo kamwana wacho. Ah, regai titaure tichiti zvazvinoita mutemo, mwana anoenda kunochengetwa kwababa vake kana akwanisa 18 years. Ndo mutemo wegovernment, ndo mutemo uri panyika. But patsika dzedu dzechivanhu, teere zvandikutaura, mucustomary law yedu inotaura ichiti isusu mwana haana side. Unonzwa point yangu? Ndakutopedza nyaya iyoyo. Mwana anokodzera kuti wana baba vachimbogara nayo, vachidzoka vachidzorora futi kuna ambuya vake. Zvinoitwa zvinofera, asi chazvinoda pamwana hapadi kukakavadzana, munokonzera mhepo pamwana. Tikuwira muchinomubvunza here imi mise mupa ndozvanditaura. Saka achiri mudiki sanga aende kuna babake kusina amai. No, mazwi andataura ini ndataura ekuvaka, handina kutaura. Amai moyo ndizvo, sumukai nditaure nemi pano. Zvandataura mazvinzwa? Nekuti zvikasamba mama zvizokugutsira nazvo. Nokuti maramiro angaita mwana wangu mumusha mevanhu ava airarama kuti musingaiti. Saka nokuona kwangu handina sure kuti vanogona kuchengeta mwana kuti ari kana ichi. Kuwasha wako haana amai. Auti vamwe vana chavo mama aibviwa akati hanzvadzi yake saka ipo vakazvitananga zvina kumuchema hangu. Ore ndakubvunza mibvunzo mumwe chete. Ini ndati mwana ane ndakana akwanisa chi 18 months. Asi ndati mwana ane 2 years kana kuti ane gore anogona kuenda kuita one week kwababa wake achidzoka kuna ambuya vake. Munoziva izvi zvinotenderwa. Ndoke tichiwirirana. Right, ndizvo zvandava kutaura. Akamuka akafa nhasi munomuita sei mwana? Vanenge vakaoma. Saka inini ndinoda kuti kana muchindinzwa ndoda kuti inini kuenda komusungirira mudenga, kuenda kouraya, kuenda kodii ndezvake. Mwana kana muchipanana mwana pananai zvekuti ah no, kana akauya achiti mwana munzwa zvanoita ndozvanoda kuti muite. Kana achiti mwana mupewo kana kuita one week odzoka achidzora mwana. Kwaano mazuva akawanda ekurarama ari ndopamuri. Ndokunojeka mberi. Ko ngatiti vomuti ndomutora zvesvondo kubva vaenda kubva vaenda. No. Kuno kumauya kwani? Manzwisisa? Ini ndichandawo kurambai makapfugama tiri kutaura tese kana munhu akauya akakumbira chinhu mukasachiita norudo mese muri vaviri kuti iye muridzi womwana nemambuya womwana unogadzira rufu pakati pomwana Chatinokumbira kuti kana muchipanana panana inoru kana maona patora nguva yakareba kana iri itsotsi munodzoka back kuno munhu akatonga nyaya. Uruzvinzwa? Ende iwewe toda kugara takutaura mutemo wazva zvandiri kutaura. Ya ndokunzwa. Eh, zvazvinoita uye haagoni kutaura. Zvezvo anga achitaura anga achitaura but anenge achidaidza kutaura kunonetsa. Uzvinzwisisa? Wakaroora shuwa wakaroora but tiri kuti mwana ana kodzero dzake. Dzake. Tukuira. Ende kana uchienda futi kunotora mwana haukuenda uri maoko futi. Muri kunzwa here madombo? Woziva kuchengeta unoenda une ukumbira mwana zvakanaka. Mukakakavadzana munogadzira rufu budzi riri pakati penyu rakabviswa naMwari panyika. Eh. Anga aine kodzero yekuroorwa nokuti akanga akuda murume hapana paaizoenzera asina murume anga achiri underage mwana mudiki seri mukadzi uya zvine kodzero kuti arooriwe nokuti wakamurambawo saka akawana anomuita se anomuda mwana amupiwe mudare enda unokumbira kuna ambuya vako vakupe mwana zvakanaka oenda nayo one iwe hautendere kudarika one week ndogara ndogarigara ndatokuudza hautendere kudarika chi one week one week it's enough wodzokerera mwana Boss tikakutenda nemutemo wenyika hazvitenderwi. Taura. Tingamupe mwana pasina mai wacho. No, kupa mwana zvandataura izvi zvakakwana. Kuva naamai kana kusava ivo vaya mbuya ndaamai. Regai ndimbokuudzai. Misha mese umu muno maburu munozviziva? Munozviziva here? Eh, anoseka nhamo ndiye asina kuzvara. Akazvara wese ari mudambudziko anosangana nazvo zvinhu zvipi? Izvozvo. Ivo vaya vakakwana ndaamai naambuya zve. Musaite chete zvinhu zvokukakavadzana. Nyaya dzenyu dzikapinda vanhu vakawanda dzinozara village. Muzvinzwisa? Kumba kwamambo haukuzivi here iwe? Ndokuziva. Kosaka. Ndogona kuuya. Kana iwe vakadzi vako hauzi kumba kwamambo? Kosaka. Ndoda kutsvaka zvakawanda pano vanhu sei? Ndapedza. Zvine kodzero kuti unopiwa mwana but usaende mwana nokuganga mbachadzi. Unoenda wakazvirereka kuna ambuya vako. Because pawairara nomwana wanga asiri mwana wako. Dai anga iri hanzvadzi yako randitaka kuchaja mombe yechimina. Unokodzero unopiwa mwana but makasununguka murudo nadombo wako iyeye. Tapedza.